That is a video rutenda pasocial media runoonekwa kunzi Vice President Constantino Chiwenga avo vari pama1 kubva nguva yakareba. Anoonekwa kunzi aiwa pane mathreats kana masituations ari kupinzwa awa nethe ruling party ZANU-PF ari kufanira kulead to his poisoning. Vanobva toona kuti vana Daniel Garwe they've been captured on camera. Panguva ino tiriona kuti Vice President Constantino Chiwenga nemasecurity ake aiwa vanopedzisira vatozodhinaya mvura yakanga apiwa aiwa nana this Garwe vari kuaccuse about this video. Remember, subscribe or like or turn on the bell icon. So muri kuona mapictures or the video, you can find it in our comment section. Tinoona kuti so muri kuona mapictures Vice President Constantino Chiwenga, it seems to be it was a rally anenge achitsvaka mvura yake awo yanga auya nayo, but unoona kuti zvamuri kuona Daniel Garwe anonongedzera mvura yakanga apiwa aiwa ne the regime iri patable, but unoona kuti aiwa VP Chiwenga unoiramba wotanga kutsvaka mvura yavo, but unoona kuti vanoramba vachimanikidza kuti imwa mvura iyo. Tozoona kuti aiwa masecurity forces ake vanozoona kuti aiwa mvura yake maybe yanga yadonha or something like that, vanobva vaiburitsa from down payanga iri kubva pavice president Constantino Chiwenga. Tinoona kuti pana pakozo yanobva yabuda inyora ichiti interestingly on this day, particular day, Comrade Garwe, Minister of Local Government, tried to put it drinking water which VP found on the high table, and VP said, "No thank you my lovely and caring brother, I brought mine." Ndo mashoko anoyabuda atongo pana vanhu vanokomera kuzo vachiseka vachiti aiwa chitiko ichi aiwa chinyatso kuratidza kuti aiwa VP Chiwenga vari panguva yakaoma, and it seems like ma-attacks akabva kare and vatozvijaira vakutozviziva kuti ndo zvinenge zvichiitwa aiwa nethese guys. Kunyange zvazvo vakomana vekozo vasina kunatso kuburitsa the situation yanga iripo, but according to the footage with the video, if you watch it from the link in the comment section, unatso kuona kuti there was something fishy changa chiripo around the water which was put on the high table. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section medu tudze mafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell.